Although women in agriculture contribute immensely towards food security, they face many obstacles ranging from the need to meet family demands and the strenuous work involved. According to a newspaper report by Newsday, rural women in agriculture face a lot of challenges. As such, in Chitungwiza semi-urban, women in agriculture are also facing the same predicament. Ikoko ndechekuti tinenge tisina mari yekuti tinyatsorimisa zvakanaka minda yedu uye tichirima pakakura uye nechimwe chinhu chatonyanya kusangana nacho ndechekuti chinotirwadza ndechekuti tinisina kana mari yefertilizer zvekuti pekupedzera pacho unopedzera wanyatsoona kuti pamba pacho ndoenda kupedza ndakurimira mahara because ndisina fertilizer yekuti chibage changu chinyatsoita. Muriwo manheru ndinowana kupi? Zvandapedza kubika ko huni dzichabva kupi? Zvandapedza kubika ko kugadheni kunoda kuendwa koda unodiridzwa muriwo gadheni. Zvandapedza kudiridza muriwo ndoda kutema muriwo ndiende kumaketi. Rese iroro ibasa rinenge ichinzi ngaritarisana namo. Matsima acho mvura yacho ikapera kuti ufukure futi kumunhu wechikadzi zvinorwadza but tinozongotifosa kuti tipinde tongofukurawo tobata mafoshoro. Despite hard work, these women usually suffer from theft and exploitation by the black market. At times they have difficulty accessing transport in order to go to the market to sell their produce. Mbavha dziri kunyanya kutibira tikarima saizvozvo dzoya dzokohwa chibage dzoenda kunotengesa. Tinge taenda kumaketi kamakoronyera vasvika nemuri wako ivo vanobva vasvika kuhodhera izvezva zvekuita zvepuresha zvekungoti titengeserei imimi tichikuda muri wenyu. Pamwe vanotosvikorara kana pamusafo senge kana uchinyatsonetsa zveshe vanosvikorara pamusafo wako haunotoshaya kana kuti wotengesa sei. Pamwe wochora kana $1.50 yobva angotengesa pasaidi pako nema$3. Ndomamwe machallenges acho atinosangana nenyaya yetransport atina. Even though animal husbandry is strenuous, women still have to ensure that the animals are taken care of in addition to meeting family demands. Maduties aya mamwe ane dressing, the type of dressing inenge ichitarisirwa kuti inini kana ndikada kuenda kunokama mombe kudanga ndofana kupfeka worksuit nokuti ndo zvipfeko zvakakodzera kuti ndinge ndinazvo pakukama mombe kwandiri kuita. But you'd find kuti ndinoenda unokama mombe ndakapfeka hembe zvichida baba varipo asi pakangoitwa chijairira chekuti amai ndo vanotokama mombe makuseni kudanga baba vari mombe danga rinogona kupazika murume aripo haana pfungwa kana zivo yokuti ndochitsvaga kupi mapango ndochiita sei kuti ndivakire danga mukadzi ndiye anototi zvinondoita sei danga riyera. In order for women in agriculture to maximize their efforts, there is need for provision of specific farming resources targeting women only.